what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Chirongwa chatiri kutevedza matsimba evarwi vehondo yerusununguko. Chirongwa chatiri kufambira kunzvimbo dzakasiyana siyana uko tiri kuteera magamba vana mukoma panguva iyoyo, iye zvino vave vana baba, vamwe vatove vana sekuru. Tichiti aiwaka nhaka yaminayo, nhoroondo yaminayo haina kukoshera imimi chete makaenda kuhondo, asi inguva yekuti muite yatingati report back kumhuri yeZimbabwe avo vakakutumai kuti vana endai munorwira nyika ino muisunungure. Nekudaro tiri kuenda kunzvimbo dzakasiyana siyana uko kwatiri kuita hurukuro nemagamba aya. Hachisi chirongwa chemagamba akange akabata pfuti chete, asi chirongwa zvakare tinotaura nana Mujibha, vana Chimbwido pamwe nevabereki vese vainzi Povo panguva yehondo, avo vaibatsira zvikuru munguva yehondo, nekuti dai pasina vanhu ivava zvaigona kuremera magandanga. Nekudaro vana Mujibha nana Chimbwido nevabereki zvakare makasununguka kuti bata kuti muchito aiwa neniwo ndoda kusiyawo nhoroondo yangu kuti mhuri yeZimbabwe inditendewo kuti aiwa Mujibha Chimbwido wakaita basa. Nhasi tauya kwaMurewa, kwaSabhuku Bopoto, kwaSub Chief Nevembwa uko kwatateera rimwe gamba Peter Chigwida kuti aiwaka vachigwida bvudzi rachena, asi nyaya yekuhondo haichene bvudzi. Ngatigare pasi titaure nezvayo kuita kuti zvizukuru zvigonawo zvekutandara zvichitaura zvichiombera maoko kuti aiwa murume ari kutaurayo igamba rekumba kwedu, ndo sekuru vangu. Baba Chigwida, makadizve? Takasimba makasimba here. Tinotenda isusu. Kuchena dai kuita kunge mukomana. Nhasi ndichiri mukomana. Sekuru. Nhasi ndichiri mukomana. Mukuramba kuchembera? Makazvarwa gore ripi? Ndakazvarwa 1943. 1943. Mune vazukuru vangani? Ndine vazukuru 6. Kune zvisabhuzukuru? Asa zvako? Asa zvako. Anditika. Aiwa, tinotenda sekuru. Tinotenda zvakare nekuti gamuchira pamusha penyu. Kuti aiwa regai tisiye nhoroondo kuitira kuti zvizukuru 6 izvi nezvimwe zvichauya nezvizukuru ruyo zvigosara zvichinongidzera. Anditika. Aiwa, tinotenda. Kuno kundikuona inzungu. Inzungu idzi. Dzatei takarima takatopedzisa kuwa kuswera zuro rapera. Anditi nzungu nechibage ndikuona kuti kumashure kwedu kune chibage. Kune chibage tiri kumbozama. Mukumbozama. Kuno kufodya irimwe. Fodya hatisati tairima ba. Tikutombopuranawo kuti rimwe zuva tichaereka tazvipa kana Mwari atipa masimba iwayo. Anditika. Aiwa, tinotenda. Tiri kuno baba kwaSabhuku Bopoto, ndoziva kuti imi muri mhuri yekwachigwida. Mhuri yekwachigwida yababa venyu namai venyu yakaumbwa sei? Mumhuri medu isusu takaberekwa tiri 9, vakomana 6, vasikana 3. Asi pari zvino nekuda kwaMwari tasara vakomana 3 nemusikana 1. Isu tasara. Baba namai vakasoshaya kare. Anditi. Baba vainzani? Baba vainzi Tinarwo Chigwida. Tinarwo Chigwida. Anditika.
muri wakomana kudaro imbuntaura kuti makakura sei machengeterwo amaitwa namushakabvu tinaro? Ndaberekwa ndakura ndingape nhoroondo yekubva ndine makore 7 ndizvozvo ngekuti ndakange ndakuziva. Takakura isu tichidzidziswa kushanda nemaoko aya, tichidzidziswa nababa vedu kuti vanangu, ukashaya kushanda handidi kuona uchifamba netsaga pafudzi uchiti ndakundosunza. Baba vangu vachitaura nhoroondo yekuti vari kutorwa vachiendeswa kuchibharo nemabhunu kundosenza mahara. Vosenza kwavaindochereswa madhunduru vopedza, kana vakanzi mwedzi vondopedza ikoko vozodzoka. Tagara kudaro, takagara tichiita zvekurima kusvikira paikanyanya kundipa shungu yekuzozva kuti zviri kutaurwa nababa vangu izvi ndinofanira kuzviteedzera izvi, kana Mwari achitungamira nemhuri yangu igozviteedzera futi. Patakarima zviyo zvakaita 62 bags. Tadaro chikoro havana kuregedza kutiendesa kuchikoro. Taenda kuchikoro. Inharaunda ipi yamakakurira? Ndakakurira iyo nharaunda ini. Okay. Ndakaberekerwa muno Mamurewa. Alright. Mamurewa General Hospital. Ndikaenda kuchikoro paRupange. Ndo pandakaitira primary yangu. Kubva sub A kusvika standard 3. Okay. Standard 4 ndichibva ndatorwa nemunin'ina waheadmaster. Akati kugona kuri kuita mwana waindoda kuti ndimutiche Wayne. Ainzi headmaster wacho ainzi Shawe. Munin'ina wake ainzi Shawe. Ndokubva anditora munin'ina wacho akada kundiita standard 4 kwaNyamutumbu. Ndichidzidza kwaNyamutumbu ndaita standard 4. Ndo pandakazotorwa nemukoma wangu Dangwe mumba medu. Akanga ari mupurisa. Ari station kwaRusape. Ndobva ndaenda kwaRusape ndo kwandakandoita standard 5 nestandard 6. Zita remukoma ndiani? Mukoma akanga anditora ainzi Tafirenyika Chigwida. Ndiri ikoko ndo kwandakatanga kunyatsa kuonesesa kushata kwemabhunu. Kana dai zvangu ndakanga ndiri mudiki, asi ndo kwandakaona kushatisisa kwacho kwemabhunu. Ndichiti ndakaona kushatisisa kwacho, chekutanga ndechekuti ini ndaigara mukembi. Nemapurisa paishanda mukoma? Paishanda mukoma. Mukoma wakasumuka vachienda kupatrol. Member in charge akanga aina sergeant major. Kare kwaivonsa wechitema aigumira renge yake kusergeant major. Saka member in charge uyu vaifamba kudzimba vachiona. Saka ini ndakangobuda mumba ndokubva ndarasa mvura panze. Ndobva ndainzi hey come here, kubva ndaenda murungu akanga akapfeka njombo. Ini ndakaenda ndisina chii? Boots. Ndisina boots yandaenda ndapfeka kutsoka uko. Akasvikonditsika so. Zvikanzi you are making soil erosion in my camp, you fucking young kid. Achikanditsika zvakakandirwadza gumbo iri. Ndobva ndabvapo ndakugamina ndakuenda kumba. Sergeant major vana zvavakadaira. Ndobva ndakatanga kuona kuti ndozvazve maitire vanhu. Mukoma wangu achidzoka kupatrol ndakavataurira, asi hapana zvavaikwanisa kuita. Saka taitumwa kuenda kundotenga chingwa kuseni. Kuti kundotenga kumahot dog uko. Panga vaitoona kuti unogona kunonoka kuuya kupi kuchikoro. Saka pane shop yaitengeswa chingwa. Yainzi Ale Brothers.
chingwa icho chavaipinda kutenga mukati taitengeserwa nepawindo. Ya kana wasvika wono haufaniri kubata kaunda iyi, waingoswesa mari yako apo wotora. Angere murungu. Wotora mari iyoyo wokupaka pachingwa apo. Wotobva iko kwakutenda. Ndo pandakatanga kuona kushata kwevarungu ipapo. Ndoona kushata kwevarungu. Kumadeko ndakazogara ndafura redhiyo. Ndokuteerera kuredhiyo. Kuredhiyo kundainzwa kuchiimbiwa rumbo rwokuti kune nzira dzemasoja dzekutibata nadzo. Saka yaivo Radio Tanzania. Muchirukazere kamba? Mukati? Muchirukaziva? Kune nzira dzemasoja dzekuti basa nadzo teera temo yese yapo. Rumbo irworwo manje ndo rwakazondipa manje kuti ndikakura kudai zvaibvuma ndaitofanira kuenda kuhondo ini. Paiti pakutaurwa aitaura nawo wacho ainzi Zebedhia Gamanya. Achiti hedzinei nhau dzichitaurwa kubva kuno kumba yerusununguko kuRadio Tanzania Dar es Salaam dzichiverengwa naZebedhia Gamanya. Paaizotaura achiti mabhunu dai ndainzwa shungu nezvandakanga ndamboitwa izvi nekushopu kwataitotengeserwa chingwa nepawindo. Ndokugara kusvika ndakapedza standard 6 yangu. Ndapedza standard 6 form 1 ndatsvaga nzvimbo ndokubva ndaishaya. Kumbirai Kangai anga ari minister uya aiticha parupanga apo. Baba neshungu yekuti ndiende kuchikoro vakanditi woita correspondence. Kangai akati right ndinonde nchimubatsira. Ndokubva ndakubatsirwa nakumbirai Kangai. Ndichiti mai mazuva ndotogara kuchikoro ikoko. Mai mazuva iye achiuyawo kuno kumba pamwe totorara kunotomuka kuseni tichienda tese kuchikoro. Right kumbirai Kangai paakazenge hana kuda kundidudzira. Asi ndaiziva kuti ari kuita zvimatongerwo enyika. Ndokunzi nakumbirai Kangai. Zvikanzi inini ndawana nzvimbo yechikoro kunze kwenyika. Saka ndokwandiri kuda kuita sei? Kwandiri kuenda. Wewe wosara zvakanaka. Apa achitaura rero ndakaenda bva kunyora ma-exams. Yakanga ichanzi RJC kureva kuti Rhodesia Junior Certificate. Yainenge iri combined form 1 form 2. Saka ndanyora ndabuda nemasubjects angu kudaro. Ndokutarisa mumashure umu ndokuona kuti baba havasenze kuwana kwavo kurima. Uku ndakaenda tengeserwa mombe. Ndobva ndati baba kokucho madii kuti vari mumashure vaita sei? Vaende kuchikoro. Inini kana ndati senzei ndinoita sei? Ndinozoona kuti ndoita sei ndoendera mberi nechikoro. Baba havana kupikisa. Ndakagara. Ndakuita basa angu ndichirima matomatoes angu. Ndichitenga mbatya ndichitoti ndoda kupfeka ndokuda kukwidzana nematicha. Zvokuti hapana aibvuma apo kuti ndikati handisenze ndiri pamba vairamba. Tichikwikwidzana takadaro ini nemukoma wangu ane dzimba dziri pamberi apo. Kana atotaurwa pamwe achauyawo pano. Zvokuti kuti otherwise muchataurwa kudai because zvehondo anoziva semunhu akanga ari kuno. Right, tadaro tichirima kudaro. Yakazosvika nguva yandakati ivo mukoma wavo kuHarare. Inini ndawana basa kuHarare. Ndawana basa kuHarare. Ndo pandakandozonyatsa kuonesesa kuipisisa chaiko kwemubvuno. Mukoma wakati ndawana kune varungu vari kuda kuenda kuvanhu vekuenda navo kundovhima. Asi vati mutakure matsaga varida kuenda kune makomo.
varungu vakavanza nyaya ivo vaida kuenda nesu kuZambezi Valley. Ndo patakabva taenda kuseni kwacho taenda repi kana muchiri kurangarira 71 70 nofana kuva 72. Okay. If not 72 73 papo. Varungu ivavo tatorwa kudaro. Ini ndakabva ndanzi basa boy. Takatorwa tiri 6. Ini ndaitwa basa boy. Kumadeko kwemusi wacho iboyo ndichibva ndakuekita sabasa boy. Ndakabva ndasvika ndikati basi vanhu havana chikafu. Urikuzwa kuti vanhu vese hapana anga achisenza. Vanoda chikafu. Murungu nyakutitora uyu mudiki ainzi Don akanga akanaka. Akabvisa mari ndokubva atipa. Tavarara tapeka zvinhu zvese mari tagovana munhu ayake achitenga zvaanoda. Kuseni kwacho zvikanzi vhuka tinafuna hamba. Ndobva tasumuka kuenda musango. Kupinda mota. Iyo mota yakananga kupi? naZambezi. Kuna Zambezi tikaona hai. Tasvika pamarongora. Inini ndokubva ndabuda takura ndabuda nepfuti yangu semunhu ndakagara mberi. Ndabuda nepfuti yangu. Ndakatakura iyo nedzake tapinda mukati vari kuona pfuti dziri kuendwa nadzo. Vatenga mukadzi vari kuda. Tichibva apo tichitanga kuona chibhodhi kuti drive slowly, this road is dangerous. Taakunanga pachirundo. Ndobva tasvika paservice station. Ndokubva taenda kuEcamp. Ndokatakanzi tiri kuenda. Tatengerwa zvakanaka ndiri basa boy. Ndokusvika ivo imba yavo yavairara. Vakanga vachirara hanti kwakaperera munda uko kwazvinyaya yako kuita kure. Ndingati ivo vairara zvakaita kwakaperera kurimwa uko. Isusu sepanavo. Ivo pavo paivo nemalaiti. Isusu kwedu malaiti aivo moto Pamune makohwidzi. Nguva watakuwawo. Saka 2 o'clock. Apa ndiri kutaura pandakazonyatsa kuonesesa kushata kwemubhuru. 2 o'clock zvakanzi bus boy vhuka tinafuna hamba rapashatini. Ndobva ndati vakomana mukai zvanzi tiende. Ndobva tasumuka tese kuenda kupi? Panhingiri pavo ipapo. Varungu vataiona vavo paiti Keni, paiti Roy, naDon, naHuggins. Vari 4. Saka taita saizvozvo. Ini zvikanzi bus boy munyana shararapa. Kureva kuti 1 ainzi asara akachengeta zvinhu pakembi. Apa anenge akagara nemukadzi waGame Tracker. Ndokubva ndaona mukomana mudiki atakanga tinaye pagurupu redu. Ana sekuru vaisenza namukoma wangu. Ndikati ainzi Final Smachacha. Ndikati iwe ndiwe uchasara pano. Vamwe ndokubva tapinda mota ndokubva taenda. Dziri kurohwa muka vakachizorova nyati. Ndokubva tatora taiisa mota. Takuchida kuuya nayo kukembe manje kuzoita sei? Kuzovhuna kuti vagadzire Britongo. Ndo pakaponja mota. Saka mota yaponja. Ndo pakanzi ati ijeke tichinje street isa spare wheel takuisa. Ndo pavakaona mapeni. Zikanzi iniro. Ndikatena Bobo Janero babunu. Zikanzi ina Bururuka wena. Saka indakafunga kuti ari kutamba neni basa boy. Ndobva ndati naye kuna Bururuka mina. Ina Bururuka wena wewe nakona mavherera pabhodhi kawena ro Bobo Jani. Ndakarohwa nebhatiri pfuti ndikawira uko. Ndakatanga kuti story bus. Akadedera kuda kundipfura. Ndo pakaperera ubasa boy ipapo. Takagara 21 days. 21 days idzodzo dzese dzaivo dzokurohwa.
kusvika ndiite dzvangarira apa mukuona pane maka ebanga ndichicheka bhuritongo kudai ngosiko kakakakaka kusvika vaindibata vopinda neni muna Zambezi mubhoti vondibata maoko so vondikanda mvura so vondibvunza kuti iniro bhobo jani ndotositaura kuti ena bhururuka mina basa shuwa ena bhururuka mina nchisekerera vondidzorera mubhoti right ndopandakanyatsoona kuipa kwazvo ndaakufunga zvekwarusape ndaakufunga izvi ndakaramba nchitenderera pfungwa ndobva ndauya ndagara hangu tapinda muHarare takabva tanyimwa mari zvikanzi each one of them ane 4 to 5 bags of meat taendesa nyaya yacho kulabor akabva auya akapfeka mbatya dzetu aivo mu-territorial soldier kanzi I told them each one of them has got 4 to 5 bags of meat. Thank you very much, I'm going. Chibva rabuda. Murungu wokulabor ainzi webrain. Zikanzi saka tichiti chitupa chinofanira kunge chakabayiwa. Saka chakanyorwa chitupa chakare chepepa. Chainge chine 1 to 12. Wokuti unobayirwa newokutanga. Obaya mari anokupa nemari paunozobuda basa uko. Achisaina. Dai zvakaitwa zvinogona kuendesa munhu kukoti zvinapa hapana saka budai mende ndobva zvangoperera tu ipapo saka zvadaro ndakagara ndikunyatsa kuona kuipa kwacho ndopandakazoti one day basa ranetsa pandikuona hapana basa pandiko hapana basa ndakazotora plan yekutorera mukoma wangu vepapa iva vepapa vakanga vaenda kubasa ndokubva vasiya maturusi avo mumba ndobva ndatora travel yavo spirit level wooden float neiron float zvese ndatora ndakuti ndikati ndoda kufamba nchiti ndiri builder kana ndatadza kuvaka ndobva ndaitwa Dhakaboy ndakabva ndaenda saka ndichisvika nditi munoziva tichienda pagomo tichibva kwaIfield paya apa pe-family planning ndo pakange pachitovakwa ndokusvika paiva nemuzukuru wedu ainzi George Nyandoro ndo aivo mukambani iyoyo saka indakaenda torwa uko kuti ndiite plastering iye aiziva kuti handina zvandinogona zvikanzi sekuru imimi rovera ivhu mberi zvemumashure izvi ndiye nchikavhera ndini ndikati allright saka ndakaswera kuseni ndichidaro ichisvika 5 o'clock vachibva vaya varungu vacho zvikanzi hazviite vakange vabatwa kuti muri kusendesa vanhu vasina NIC ndobva basa rapera zvikanzi woya kuseni utore mari yako ndakaendawo makuseni acho maturusi angu ndinawo ndobva ndapiwa mari yangu ndobva ndakwidza naHighfield Road tichisvika paBlue Line Dry Cleaner iri muna Highfield Road here paiva kwaBhengi National and Grandless Bank ndobva ndasvika muputukezi kambani yaivakayaiva yemaputukezi tichisvikapo chaingudai hapana basa mumwe murungu ane kambani womanje yakanga ichiisa magetsi ipapa aive kambani yainzi Amalgamated Electrical Services akanga akagara mumota akatarisa so ndobva ati uya kuno ndobva ndibvunza kuti uri builder here ndobva ndati ya ndiri builder zvikanzi uri gradani ndikati handina grade ndovaka kumaruzevha asi ndogona kuleya 1000 bricks per day zvikanzi unoda temporary job here ndikati hemwe ndorida zvikanzi pinda mota kubva ndapinda mota zvikanzi you too pane muzukuru wangu ainzi Fibion Huni Fibion akanga auya kuzoona amai vake vairwara kugomo vakaadhimitwa saka ndakaenda kufamba naye nchiti iwe ndikati inini iwewe unotibva wati ndiwe Dhakaboy wangu saka ndakabva ndati uyu ndiye Dhakaboy wangu ndiye ari wapinda iwe ndobva apinda mota kubva taendeswa kuCranbourne barracks yakunzi komando iyai vaiisa magetsi ipapo tapiwa machasing hama taakuita chasing kuchera zvidhina munhu unonyura mapaipi mwewo taakutosenza right zvakanaka izvi murungu uyu achiti
ndoda kuti weekend ugoya kumba kwangu wovaka wall aida wall about 4 to 5 feet 5 meters 4 to 5 meters hai kuti adzirire yadhi yake nemwe murungu. Saka ndokubva ndati zvakanaka ndouya ndokubva ndatanga kuita busy paiva nemwe muzukuru wangu ainzi Peter Mandaza aivo builder kwaSiski ndo yaivaka Cranbourne Barracks. Ndikati nayo muzukuru zvinopegekwa sei? Ndokubva akunditaura kuti munopega so muchipega so muchipega so. Ndikati saka kana pakareba kubva apa kusvika apa ichikwira so ndochaja mari. Zvikanzi dai mune NIC maichaja mari yakati. Saka zvamusina NIC munongodai so munogona kuchaja mari yenyu kusvika pamari yakati. Ndikati zvakanaka. Right. Saturday yarehwa kuti ndoende nemurungu handina kuenda. Kubva tasangana kubasa mande. Kubva ndibvunza kuti ko wakazotadza kuya sei? Ndobva ndamutaura kuti ndakaendisinganzwe mushe zvakadai so. Zvikanzi alright. Unofanira kuzondovaka. Saka paine holiday yandichanyatsa kuti member kuti holiday ipi iya yekuti industry inenge ichisenza. Asi kumashops kuno vanenge vakavhara seveindustry vanoshanda. Ndobva ndakabva ndaita sei? Handi akuya kubasa. Kubva tande undovaka kubasa ndokubhadhara mari. Asi okuhande undovaka kupi kumba kwangu. Ngekuti murungu ndiye aivo foreman. Ndobva nditakura kubva taenda kumba kwake. Ndokusvika ndokubva asikonditi apa. Zvikanzi mari ndokubva ndamuchaja. Wazonditi kuva chipa kudai so indava. Ndikati nepamusana pekuti iwe wakaona ndichitsvaga basa zvakamira zvakati ukanzwa tsitsi ukanditi uya. Nhasi ndiri kuita basa apa. Saka ndinofanira kuva netsitsi futi kwauri. Ndikanzwa agutsurira musoro. Ndikati zvangu zvaita. Achibva aenda ndatoisa cheresa mukomana wayafa nikikini foundation. Totanga kuvaka zvese ndakuvaka. Uku kuvaka kwandiri kuita ndiri kuvaka zvekukopa kwazvaiitwa kwaSiski. Pakazosvika ndaona kuti yange yakati beam apa beam pakati beam kokupedzisira. Saka pandakaona kuti apa panenge pari kuda padai apa. Ndakabva ndapwanya kagirazi kespirit level. Pakasvika ndikati nhiki yangu ndo yandirasisa. Zvikanzi dai ndikati but ndondiwari ndozvigadzirisa. Ndokubva adzokera kubasa. Apa pakauya papa yakanga yangu takuda kuenda kuti tiende kulunch. Ndakangorwisa kupedza kosiya. Ndapedza payapa ndikati kukavha zvese izvi. The best thing kuplaster. Ndokubva ndarova plastering yangu ndokukwesha kupedza zvese. Achisvika so akasvika kutsurira musoro. Wipi huya hwekuti chakabhenda kudai pakadai so hazvichaoneka pamusoro pandakunyatsa kuisapo. Ndakanyatsa kuona kuti apa pafanire kutombote padai. Ndobva anyarara zvake murungu ndabhadharwa mari yangu ndadzokera kubasa. Saka takazoti tiri kubasa ikoko taivo paConcord yekuna Highfield Road kuCranbourne tabva uko. Uku nzvimbo dzese dzaive ana Morton Jeffrey, Kyle Dam, Prince Edward, Blue Line Dry Cleaner. Kwese pese paigadzirwa magetsi pari kuiswa wall switchboard. Zvaingonzi ndaimudaidza builder uya ndakatenda tova builder wekambani. Ndatotengerwa maturusi nekambani yekuti ndochiita sei ndichivaka. Ndichindosvogadzirisa zvese kana mainspector vakasvika vasvikawana zvinhu zviri right. Saka taita saizvozvo. Pakaita zuva randakati ndagara panhikirikiniso ndiri kukonekta paswitchboard. Ndobva ndabatidza mudzanga wofodya. Ndakuputa ndakamira zvangu ndokunyatsa kumona waya dzangu ndochidziisa makingi ikuratidza kuti iri kuenda ndeyekumaswitch, iyi ndeyekuma-plugs. Zvese izvo ndiri kuita iri kuenda pama-CMB akati CMB iri kuenda pabreaker akati. Zvese izvo ndiri kuzviita sei?
ndazvigadzirisa. Iye akatarisa ndobva ndamira pandakati pesei fodya ndobva ndakanda pasi ndichibata tambo yangu kudai kuti ndichidai zvikanzi I've been here achirova musoro wake kudai zvikanzi I've been here for almost 30 minutes you fucking tricky lazy bugger you fucking black pig pakangonditi black pig ndakabva ndafunga kuZambezi vhare kwandakarowa kubva ndati you fucking white pig zvikanzi I'll fucking break your neck achindibata mugotsi achindisandidzira ndichibva ndamuti that will never happen during my lifetime ndokubva auya fight achindotiwo fight handina kudonha chechipiri ndanzvenga chechitatu ndanzvenga ndikati anotambawo ndobva ndangomuyereka chaizvo chekumombe ndichibva ndanyatsa kuchimurova kunonzi kumurova kuyako adonha pasi apo manje uko akubleeda maputukezi aivo padheka pamusoro kubva vatanga karanyu vachiuya zvino muputukezi ndaiziva kuti muputukezi kana akabata sando wamuvhiringa ipapa haana chimwe chinhu chaakabata ndo chaanokurova nacho saka paivo nehipi yezvidhina yakadai so ndobva ndamira pahipi yezvidhina ndabata ivo vari kuti kana ndamira ndatomira uyo ararapo achimuka arungodai ropa so avo kuti vapasvike vaakutya ningirikeni zvikanzi you are fired chakange chiri chipiri ndobva ndati not today but tomorrow ndondaiziva tiketi remuindastry rinopera chitatu achibva apinda mota make ondogesa ropa apo abva opinda mota aenda inini ndobva ndasara hangu ipapo chibva ndangogadzira zvinhu zvangu ndobva ndabva kubva ndaenda kumba mangwana acho ndadzokera pabasa ndiri kusenza kuziva kuti tiketi iri kupera obvunza ndo pakabva ataurwa kunzi ari kusenza zvikanzi mutaurei kuti nhasi ndo zuva rekupedzisira vaitaurirwa ava aripo murungu ataisenza naye kamufana kainzi Desmond kandakaenda dziisa kudya sadza nekunwa hwahwo hwemasese kamurungu saka ikako taiwirana because kaive kembanje nechimwe chainzi Joe aiwe chiputukezi nemumwe mugiriki ainzi Fostaras vatatu vese havaindida chaizvo ndo pakanzi you are fired vanitaura zanzi ezvo you are fired today ndikati no problem kuma 1 o'clock achibva asvika nepay vasvikoitai kundipotedzera zvikanzi yes you are pay ndokubva ndatambira zvikanzi 5 o'clock no more job achiri ipapo handina kumbomira kuti kudii ndichitambira pay yangu ndokubva ndaiverenga kudai so ndobva ndaisa muhomwe ndobva ndamutaura ngati pay yangu haina kukwana kubva ndakutopeka chii maturusi angu yanga isina kukwana zvicho ndakanga ndichida yanga isina kukwana because pane mari yemasaturdays ataisenza zvainzi unozopiwa munhu uchienda kulive saka mari iyo pakanga pasina ndobva ndangobva ipapo ndapeka zvimwe zvimaturusi izvi ndatomira zvangu kuti right ndichandopinda kwana Drake and Gorham kana kuti Denham Jones vanoita zvemagetsi izvo kwese uko abva atovharisa kuti munhu anobva kati kusenza anosenza asi anorova saka ndo zvakandichaisa basa weikoko ndichitsvagawo kumwe kwese kuti ndoita sei ndobva ndaripota hangu kulabor ndobva ndabhadharwa mari yangu vamwe vaipiwa mari dzisingakwaniri apa vakabva vabhadharwa mari dzavo vese vepakambani eva vazhinji vakazobhita mari yekuti akakomana hatimupei mari yakati pamunhu ichi munhu ndakatobvapo ndine mari yakawanda yandakapiwa nevanhu ndobva ndabvapo chiriti basa handina kuzombowana handina kuzombowana basa ndashaya basa kudaro ndikati ndoita zvokuita sei ndobva ndakati no pita ndidzokere kumusha ndobva ndauya kuno kumusha yanga ya 74 yanga ya 74 ndobva ndauya kuno kumusha ndobva ndasumuka ndikati beta ndiende kupi kubasa pfungwa ikati basa racho nicharewana pfungwa vamwe vari kuti dzoka kuchechi nepamusana pekuti mumashure momo
Ndakanga ndiri president we-MYF, United Methodist Church. Ndikasvika ndiitwe president we-circuit, weMurewa North Circuit. Saka ndakafunga kuti ndodzokera kwaMwati ndikatova nepfungwa yekuti paya pandainzi tikuendese kuminister ko ndikaenda zvangu ndoita sei, pfungwa yangomhanya right. Ndo pandakatangisa kunge ndakagara kudaro ndichinzwa nenyaya dzekunzi kumakomuredzi kune hondo, hondo yadai kuri kudai. Ini ndiri kuziita sei? Ndiri kuzvinzwa. Ndo pandakati pekedzai ndigare. Saka takazoti manje that was kumaendi pakati pakumaendi kwana 75 ipapo. Ndakada kutiraya kuti ndiende nekwaMutare kuti ndiende kuhondo. Ndobva ndatadza kupinda pamusana peshamwari yangu, mwana munin'ina weshamwari yamukoma. Inini yaivo shamwari yangu futi. Kuti haya manje toyambuka. Ndikati anotibatisa. Ndobva ndakatotiza ndakatomuzvenga ndikamusiya ariko. Wandadzoka ndobva ndapinda munzira kuenda nekubhindura kuti ndiende neDarwen. Ndokundoona hakusikuita. Ndobva ndakadzoka uku ndaane nzara manje. Ndobva ndaenda papurazi paHosting. Ndaenda papurazi paHosting paivo nepati. Saka ndasvika ipapo inini ndakatanga kuvachiridza marecords. Ndobva ndatanga kujaivha. Kujaivha kunzi ndaijaivha ndaiitira kuti ndiwane kubhejerwa ndipiwe raisi rekudya. Saka ndaibhejerwa ndichinzi abwe kuHarare uyo. Ndopiwa raisi ndodya. Repati hawaipiwa rakawanda ungopiwa mbichana. Ndodya still hana kuguta. Kadoro ndakapiwa. Ndipo pandakatoona kuti doro rinondivhirikidza nzendo dzangu. Ndobva ndakati doro kana. Saka ndichingotamba iwe. Ndichitamba iwe. Pane ndabhejerwa. Ndakazoti kuma 3. Ndobva ndakaya manje ndikati right, vanhu vasandione kuti zvakamira sei. Pandanzvenga. Pandapinda muhighway yekudzoka kuya kuHarare. Saka ndichifamba hangu netsoka. Ndobva ndakabva ndapauya rori yeNational Foods. Ndobva ndaimisa. Izvo rori aidhiraivha akanga achinzi mwana wekwaBangure. Ndiye aidhiraivha rori iye. Ndobva angomisa ndikati zvikanzi tisatibvumirwa kutakura vanhu. Asi takukutakura tondokusiya pabhora. Ndikati no problem. Because yaipinda nemukati aya vaiuya nemeni yekuburira pa13. Vaiuya nemukati vachiuya nekunokwana bhora. Ndasvikoburutswa pabhora. Ndaburutswa pabhora ina handina kana sendi. Uku ndafunga kuchidzokera kuenda kuHarare. Ndasvika kuHarare pabhora. Ndakaona motikari yekwaZvawatsunga. Zvawatsunga taizivana nepamusana pekuti ndiye aitora maphotos. Pakanhingirika. Pakachata hanzvadzi inoteera mashure mangu. Ndobva ndati ndaikumbira kuenda kuHarare asi handina mari. Zvikanzi kana usina mari hapana zvekuita. Ndobva ndati zvakanaka. Right. Uku bhutsi yasvuka kakumakumbo uku. Ngekuti hapana kwandaichiwana mushonga. Right. Ndobva ndafamba handingati about 5 meters. Ndobva ndidaidza zvikanzi dzoka. Ndadzoka. Zvikanzi pindako mota kubva ndapinda. Kubva zvikondidzikisa panhingirikini paflyover paya yekuenda kuMagaba paya. Kubva ndadzika ipapo. Ndobva ndafamba kubva ndaenda kuMagaba. Ndokumbopinda muMagaba. Ndobva ndaenda muBhawa Murambanai. Ndoma ndakaona nehama neshamwari imomo. Saka vese vaindipa mari asi ini pfungwa yangu yaida kuenda kupi chete. Wanga uri kupi? Ndangoti tine kamba tichivaka mumapurazi. Tange tichivaka mumapurazi. Ndokupiwa mari. Kumanheru kwacho kuma5 ndobva ndaenda kuJilinga mudziva resekwa uko.
kwaiwa nemba yamukoma mwana wokwa mukuru ainzi Shadrack Chivanga. Tarara kuseni kwacho ndakafuma ndi Bhabharasi. Ndobva ndati taenda kwa bhawa rezasi. Tiri ikoko tikati hatiende kubhawa rekumusoro. Rekumusoro ndakaenda kuvaraidza manje kuti ndikasvika kumusoro uko kachenji kandinako aka ndokwira bhazi ndobva ndaenda kupi kumabvuku. Ndokwaigara mukoma. Ava ana mukoma takaenda anenguva vasingazivi kuti ndiri kupi. Saka taita saizvozvo ndakabva ndati tiri munzira pane mukomana akanga ambondibira mbatya dzangu achiti ndiri inspector wemabhazi ekwashiri. Saka ndakamutsvaga ndikamushaya kwenguva yakareba. Ndobva iye manje inini ndakabatidza fodya, iye aione fodya asi asina moto. Ndobva wakumbira moto ototi mirai, ndobva tamira ndikumbira moto. Ndikati iwe ndiwo mbatya dzangu iwe kundibira so ndakutaurira namukoma. Kubva ndatotanga kupenga paya. Uko kupenga kwandakaenda kuita kwakanga kuti ndatowana mari yekuenda kupi kuhondo. Zikanzi haiwa handipa vanzvadzi vangu kusvika apo pavanzvadzi vacho. Ndabva ndapenga wese. Zikanzi haiwa mirai kana iyanzvadzi yangu ndoziva zvaunhu wacho ndoziva mirai ndipiwe. Vakabva vaendawo panext ndofunga panext yaivungwerewo. Ndikaona wayo akabata mari yemapepa so silver yakanga yakaita yekudyorerwa kudai. Kubva ndapenga wese kupfuura zvandainchiita. Iwo ndokubva wataura akanzi ndati mirai kani. Ndokubva yaverengwa mari apa ndikaona mari yandataura iya yandakaenda mbomutaurira yakanga yayashoma. Tasvika pahanzvadzi pakati ndienda ndakabva ndataura mari yakawanda. Paakada kuti ati ndikati wati kudii akaona kuti panondorohwa. Ndobva ndapiwa mari yangu kubva ndaenda namukoma wangu kubhawa rekumusoro. Iye ndakamuti handei zvatopera washa mari yangu yakanaka. Saka haana kuziva kuti ndiri kugaya zvipi. Asina kuziva kuti ndiri kugaya zvipi. Ndokubva tangoti endei. Ndichibva ndoona mupurisa akanga achitodzika hake nebhasikoro. Ndikati yeyo kuno. Kubva auya. Ndikati ko right handiri right. Ndikati shamari inini uyo akanga anditorera mbatya dzangu aba. Saka mbatya dzangu ndatobhadharwa kudhara mari yacho ndatova nayo mhomho yembatya dzangu. Asi ari kutsvagiwa nemurehwa police station. Nenyaya ari kutodiwa izvezvi uyu munhu ari pawanted. Ane nyaya yekubva gore rakati inini gore rino nderechi5 randasangana naye. Asi nyaya yake uyu ane nyaya iri backdated kubva kumakore ese 5 iwaya. Ari kutsvagiwa chimhanya-mhanyawo. Ateswa simbi paya. Tese kuchaji ofisi. Kubva vachaya radio kuno kwamurehwa. Zvikanzi tiri kubvunzawo patina munhu akanzi akati. Zvikanzi tiri kutomunda tine ripoti akaripoterwa kuswera zuro. Zvikanzi zvafamba zvakati. Saka hazvainetsa nguva iyo. Vapedza vatotaurirana kudhara ndotoona ndakutorwa statement. Statement yandiri kutorwa iyi. Ari kutonyora zvaari kunyora ndezvekuti vana vane kundibhadhara mari kubva ndapenziketiketi ndapiwa imwe mari. Mari yangu yavedzera. Tapinda mbawana mukoma vakuda kundikwereta mari neshamwari yavo. Ndikati hamirai ndokupai. Ndobva ndatenga makotsi 3. Yangu ndakangonwa mbichana. Ndobva ndati ndiri kuuya. Pandakangoti ndiri kuuya kuita sendiri kuenda kutoilet. Ndakangotaimira kuti vakanzvenga vakatarisa rutivi. Nchibva ndangonzvenga nchibva ndabunda. Ndobva ndakabva ndakwira nchibva ndauya kuHarare kumabvuku. Ndichisvika kumabvuku pane mumwe sekuru wangu hativataura yaone zita. Vakabva vanditengesa. Vanditengesa zvikanzi kune uya ari kunoko. Ndakanzwa kuti muri kumutsvaga. Mapurisa pavakauya ndakabva ndanzvenga. Ndakabuda nekuhwindo ndobva ndateera mukoto dzimba dzekumabvuku kuchishanje.
dzaiti dzimwe raini redzimba redzimba mukoto pakatawa ndobva ndatopinda mukoto kubva ndandomira ndamberi wotasa vashaya munhu mangwana acho kuseni wapinda vashaya munhu right vashaya munhu ndobva vadzoka vakazouya usiku ndobva vashaya munhu ndobva vadzoka ndobva ndamukokusenseni ndobva ndauya kuno ndikati apeta nchigara kuno asi maitotsvagwa izvozvo ndaitotsvagwa izvozvo uku pakutenga iyo ndaitsvagawa ndaitsvagirwa zvekunzi politics saka ndadaro manje ndaakunoku uku hondo iri kuti yatsviriridza manje yatsviridza hondo kudaro it was early 76 ipapo ndio pakauya musoja akanga ari kureconnaissance saka indakangosuspecta anti pamayambuka kabridge kuti maakuya kunoku handiti masvika pane mengo mizhinji pamusorosoro apa pamazosvika makuona security fence iwo pamusoro pesecurity fence paya ndokwandakasangana naye ikoko ndasuspecta iwe zvakamira sei ndazoona chinhu chaionacho ndaziva kuti ndikati ndechiamechi wandamubata tabvunzana naye ndikati akana ndamubata kudaro so ndokubva ndaiziva kuti macomrades vari kune macomrades vakanga vauya vakapemba ndokubva ndasvika ndikati ndauya nayewe anga ari kureconnaissance ari pariko achibva ataura zvese twese netunhingi chaanosenza kuti kadai ndege inotoona kuti zvakati achitiyanga nguva yakati vanga vachadai achinzi taura zvese ndokuti tisakuite sei tisakuuraya achitaura takazongosarenda zvakazoitika mberi handiite sei handizive right tadaro yatsviriridza ndatengeswa abata munhu aweriko soja anga akadai wesi saka ndakagara ndokubva ndati ndiri kumhiri uko ndakarara kuseri kwechikomo chekumhiri icho mukati memiti ndobva ndakazobva kubva ndazorara handini maona pamatena maakukwidza kunokumba handimaona mufenzi iri apa ndakarara imo mumashanga echibage ndobva ndafukidza usiku ihwo vanhu vemubhuku muno vakarohwa vachirohwa zvikanzi ari kupi tikudzei kune magandanga ko Peter ari kupi vachirohwa hapana akanga andiita sei andiona saka pasina akanga andiona ndakamuka kusense ndobva ndakwidza pachikomo kubva ndaenda kuno kwamavhura uko right ndiri kwamavhura takaswera ndokurara remangwana acho hondo ndobva itanga kunonzi kwaChinyani uko yatsviriridza tikati vakomana inzwai hondo iyi saka kwakachizoti zuva rakanga radai so ndikaona musoja uyu futi manje yaiswa papi yaiswa pafudzi apo futi zvayakaiswa pafudzi apo futi yaiswa pafudzi aneta ndofunga akuenda kuGP kana kuti kudzokera kwamurehwa because vanhu munenge makataurirana kavo GP yavo otherwise saka ndokubva ndati ndaive neshamwari yangu yainzi Nyika ndikati shamwari ona musoja uyu zvikanzi ngatitizei pamwe ationa ndikati kana yatimubate musoja uyu zvikanzi iwe ndikati amira ndomubata ndini kana auraya right wanda ndokubata wanda saka yamboinga mhanya yotiona kimi ari kufamba ndakangwerekana ndabuda pandakaenda kawanda paya chibva ndakubuda chibva ndamuti dzvi zvikanzi ndapota musandiurayi anga ari wechivanhu ndapota musandiurayi please uko akatofunga kuti ndiri makomrades futi ndatora kudhara ndikati ndipe bhandire ubvisa bhandire iro achibva kumura ndikati kemani kumbura kombati atobvisa chikombati right ndatora ndamusunga
maoko ndasunga seri kwemusana ya ndamusunga seri kwemusana ngati handi saka pandakadzika tichidzika nerukova kudai ngakwana nonzi Chambara ndichidzika na Chambara kudai so vakaona vakafunga kuti ndandomukanda pai mudziva inini ndapfuura naenda kune kavha uko ndokubva ndataurira mayouth kuti right kubva ndavarara ndakavara mumwapo vakatenderera inini ndinaye pakati ndokubva ndatuma mamwe mayouth ana Muchibhava 4 ndikatendera mundotsvaka kune macomrades muvataura kuti ndabata musoja kuno ya ndokubva vakazondovawanira kwa Shamu ndokubva tazvikanzi Peter abata musoja uko atove nepfuti zvikanzi musoja andiri zvikanzi yeye atomubata nepfuti yacho ati zvese atotora anaye zvikanzi endai tiri kuuya ndikaona richindoti pirivira vasvika zvikanzi vari kuuya vati vachauya ndikaona kuma 12 dzeusiku ndikaona pacha vasvika zvikanzi ari kupi zvikanzi pakati apo vasvika ndikati uyu vasvika vaona right vabata kudaro so vakakwanisa kutaurira Povoi maita basa vakakwanisa kutaurira Povoi kuti ndo kunonzi kurwa hondo uko kana tadai tiri kubatsirana kuita sei kurwa hondo tarisai muone munhu uyu zera rake asi tarisai musoja waabata uyu saka izvozvo pakaita mumwe chete mutengesi handingamududza hangu nezita wekukare aibva mubhuku madzvari ndokubva atengesa aenda kumasoja kwanzi musoja akabatwa akadaini akadzikiwa neye nepapa masoja vakaswera vachipinda padziva ipapo vachiti vangangomuita sei vangamuwana havana kuwana munhu wokumanje vakutonditsvaga kwese ininiwo ndakutizowo wese ndopandakazoti ndauya ndauya one of the days ndokubva ndanhingirika ndasvika ndikati right ndoita seya ndamira ndakangoda kuti rarei kuchikomo kwandakamhenya ndararawo ndopandakati pandakazoti mukei kusenseni musi wana uzora ndakaramba ndakagara ndopandakaza chinzi macomrades vauya vari kuko vari pachikomo chepakati ndobva ndama no rekedzai asiyai so ndobva ndati right ndobva ndaenda kumacomrades macomrades ainditsvaga nyaya yavainditsvagira ndeyekuti tiri kunzwa kuti uri kutsvagiwa saka tiri kuda kukutora tindokuisa kupi kune rimwe bhuku wavasingazivikanwa vonondisa kana zvakaita muusumba kwandisingazivikanwe inini ndokubva ndati ndadaro so nchivataura ndikati ndini zvese zvamuri kutaura izvi kwete inini kubva mabhunu kubva nguva yakati ndichivarondedzera ndakaitwa zvakati ndiri kutoda kutondorwa pfuti yacho nditondotora ndibate yangu pfuti weinini handisi kusarai ndokuvataura ndakada kuenda nokuku ndikatadza kupinda ndikada kuenda nokuku ndikatadza kupinda asi ndikuda kuita sei kupinda tute ndikati aiwa mwana wandinaye anisara achichengetwa namai vangu inini vachachengeta mwana ndinozomuona ndadzoka ya waona shuwa munhu aita sei ashinga ndobva kuma 910 ndikaona kwatsvagirwa tende zvikanzi ndiwakambosonera nhingi tisoneroka bandire nderiyaneswa mabara ndakusona ndichisona zvikanzi yedza dzatoona pakanga pana comrade paiona ngoro yemoto Sanders Chigero taisosva hondo vamwe ndakwashema but yaiva section
a section of 6. Yeah. Right, waita saizvozvo. Ndopandakati ndoti 6-8 tayo 8. Ndopandakati ndapedza. Ndobva zvanzi neuya akunditorawo. Nyamisirwa ndiyaiwa kini section wese security. Sikanzi uya kuno. Ndaenda navo vari 2. Handina kuziva kuti kutori nepfuti yakaitwa sei. Yavanga vakavigawo ikoko. Svika itorwe pfuti iya zvikanzi uri kuona ichivhurwa so kudai. Saka handitoona ndaivhura. Ndoda kuti uchiita sei udzorere pfuti. Ndikati zvakanaka. Saka ndakaziva kuti handiti atanga zvikanzi handichandatanga kubvisa vachiona. Ndikati zvikanzi right chidzorera pfuti. Indobva ndandotanga chekupedzisira icho. Ndichiita sei ndichidzorera kusvika ndatosvika pane chekutanga ichi. Ndobva ndapedza, ndobva ndaita sei ndangidzisa mudenga. Ndobva ndatrigger kuratidza kuti ndatanga ndakoka kuratidza kuti hakuna bara riri kupi riri kuchemba. Zvikanzi wakambobata pfuti here? Ndikati handina. Zvikanzi ko wabva waziva? Ndikati handiti imimi mandibvisira muchiisa raini apa. Saka zvawabvisa muchiisa raini apa ndaziva kuti chapedzisira ndo chinotanga. Chapedzisira ndo chinotanga ndo chiri mberi. Ndikatanga ichi kwezvo zvinozopinda sei? Zvikanzi ndo pfuti yako iyeyi. Ndakutopiwa mandikiri mareke emabara. Ndatoisa paya ndanyarara ndikati zvangu zvaita. Uku ndakabva taramba tiri ikoko. Mazvipa zita remunhu. Zita ndabvunzwa manje ipapo. Ndikati ndonzi tukanyuka. Tukanyuka. Right, ndaita saizvozvo. Ndokumira kuita kuti vemumusha muno vasaite sei? Vasazive. Ndagara kuda ndobva ndaenda kumba kwamukoma ava. Ivo vandoteedzerawo. Ubva ndasvikovatorera matenisi avo. Ndobva ndapfeka. Havana kuziva futi kuti ndiri kuenda kupi. Zvangu zvateita. Ndobva takapfuura pese panapa pakange pachiri sango rineri. Wange uri munda wangu zvangu asi yange isinga rimwe yese kubva pana mukoma. Ndobva tapfuura nepanapa. Hondo yangu yekutanga yakaitika pamapanga apa. Ndoyaiva hondo yekutanga iyo. Tiri pahondo yekutanga padzakatanga kungorira. Ndio time yandakatanga kunzwa dzinonzi hasha ndodziziva ini. Nyatsa kunzwa hasha chaidzo. Asi yakasvika time yatakati ndakubuda mubattlefield. Zvinhu zvese handitatotaurwa matactics ese. Ndichibva ndasangana nemubvuno. Takatarisana so. Iye achiita step backwards. Inchito step backward. Iye achiita step inchito step. Takatarisana akadai niyedai. Kusvikira iye aita sei? Aenda. Kusvikira ndaendawo ndabuda uko. Iye ndo aitywawo kuti ndangangoridzirwa dhuze pana ari padhuze. Inchitowo dhuze pana ari padhuze. Ndobva tabuda hondo iyo ndokubva tapedza. Yechipiri ndokubva tandorwa taakwazuva. Tikabva paRhodes pazasi pacho apa. Ndo hondo yechipiri iyo. Ndo patakabva takepucha mumwe comrade akanga apanduka ainzi Elias Ngurube. Kubva tamukepucha kubva tauya naye yakabva yatanga hondo padzvari. Yepadzvari haina kutora because guerrilla warfare is hit and run. Haina kutitorera nguva. Takangochayana. Tichipedza tatora mapositions edu ndobva tabva. Kubva tadzika kuya kwamavhura. Tabvapo ndobva takachizogrosa manje kuti takuenda. Ndobva tasvika pabere. Pabere izvo takaenda tatengeswa papo tichingosvika. Ndoti pabere paguzha. Tatengeswa nasabhuku guzha.
tatengeswa naSabhuku Guzha akatanga atipa poison, atipa poison uku manje wachita hapana akafa uku tichiwa muchirutsa uku puti dzichita sei dzichirira, ndo patakatinhana ndokutinhana ya ndo patakazobva ipapo uko kuva vashoma vakundiziva vakanga vambondiona asi ndaimurambira akada kuti handime kuti ini ndiwe Peter kuti ini inzwai povho zvaiya kutaura ndotorambirato kusvikira ndiwane tipedze kuti bude ndichibva ndapinda muZumba. Saka muZumba mange maamangu apana vanga vachiri kundiziva, ndakagara muZumba ndichiopareta muZumba.
taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa taigara mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa vakomana vasikana magorira mumakomo aiva taimhanya takabatesa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.